Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV. Nhasi tava kutaura nezvekurega zvinhu zvisiri pasi pesimba redu uye nzira dzinokubatsira kuzvivhurira runyararo rwepfungwa. Gara zvakanaka, tichatanga. Shamwari dzangu, pane zvinhu zvatinotambura nazvo asi hatigoni kuzvigadzirisa. Unonzwa kushungurudzika, kutya kana kusafara. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kurega zvinorema zvisingachinjike. Ngwarira kuona kuti ndezvipi zviri pasi pesimba rako chairo. Izvi zvinokubatsira kusiya nezvisingakubatsiri. Dzidza kugamuchira mhedzisiro isingafadzi. Acceptance inopa pisi kupfuura kurwira zvisingagadzirisike. Taurira mwoyo wako kuti hakuna munhu anokwanisa kudzora zvese. Izvi zvinobvisa guilt risingadiwe. Funga pane zvawagona kuti nhasi kwete zvisingaitiki. Focus on action gives freedom. Regedza ma-expectations ane pressure. Unowana breathing space mupfungwa dzako. Idzi ndidzo nzira 5 dzekubatsira kurega zvinorema zvisiri mumaoko ako. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Rangarira, peace inouya paunobvisa mutoro usingadiwe.